kutungamira. Musawiri chiro ba miromo yenyu chete. Eh. Rida! Rida, manya. One, two, Murana, we are the same. Company legit. Zakabana, Zakajet, as if I'm Jim.
Chipo ndi explainerewo. Nuna zvakafamba sei? Ndanti kuuya ngandiye kwa. Usa explainere zvakaitika pano. Ndasana akanoti huya ndikutengeserera zvakoma ndangwa padai. Vano vamahewu vatotiza nemari yacho nekuti goridhe. Kubva nhasi ndatozve ishi. Handitika. Ehe. Office rotengeswa mari iri pamusoro apo iyo. Ehe. Inotengeswa mari zviri pamutemo. Mhm. Handitika. Ndiri pano kuti zvakawanda zvakare. Mhm. Handitika. Pokatarisa apo. Ndozve maboiler. Alright. Handitika. Apo. Chiguruguru zvigayo zvinogaya. Zvigayo. Zvinogaya matombo kuchipanda mari. Yes. Pamberi apo pane matengi. Ndiwo pano kutanga ndiwe madia sine inozi. Sine deshen. Sine deshen chinge zvinozondirasi saka ndikukwasha. Eya, sine deshen. Eh. Vai papo tine marori anotakura. Matraki anga kana kupi. Makukuru musamusasi kuti ani anotakura mahara. Maskania. Mhm. Tuwira ndiri chikomana. Ndirusiza. Road mangu yeona road manakira kana. Mukaka chayo. Panapa mauya panapa tokubata zvakanaka. Mhm. Entertainment iripo. Mhm. Zvokudya zviripo. TV iripo. Makachengeteka vese kuti varipo maona. Mhm. Ndaona. Eh, mune vakachengeteka. Zvese pane zvimwe zvamukada kuziva? Ah, ndikangoti mwataura zvese. Ndava kuchingotaurawo kuna amwana kuti asabirwa ba. Pasoko ndopanoitwa zvese panapa. Saina deshen yoma izwe yataurwa iri pano entertainment iri pano wanyamboya kwasvipa wautiko ndikafamba rikamari kaungano dini panotsotswa pekurara ndidi munapo pano entertainment pokurara pari TV muzvambarara pano neyo iri pano andofunga zve zvataurwa zviri pano apa road yekusvika pano kana Honda Fit inosvika pano apa kana wafunga zvamange tsoka chaiyo kana wasvipirwa anokuperekedza kwende pari safe nemari yako. Soko ndiye mapedza zvese. Ino akomana ndiziyo kuti zvakachite zvekudiri kumonawo. Kana zvakanyanya kunetsa, munongofona tinoyaza kutorekwa muko muri kwa. Andine murusizwa. Pano motengesa zvenyu. Soko makeke kani, soko makeke kusaite mare nesoko iripo kudai. Kusandoda nemashaye urombo. Magetsa akaenda, generator riripo. Muzvambarara waro zvekuchena. Akomana, mwaita henyu ano. Ndafa nepahuro ndichi ndimbo ndoni pako ka drink kwa. Andi. Mwaita henyu kada. Akomana.